Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa The Village. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Nhasi uno tiri padare reHarare Magistrate Court uko kwatauya kwanga kuchipiwa murume anonzi Enimo Zvitsva mirango yake nokuda kwekuti akabvuma kuti mhosva dzose dzaaipomerwa akadzipara. Vachitaura pakumupa chirango mutongi Francis Mapfumo vati panotongwa munhu panotariswa zvakawanda. Vanotarisawo makore emunhu, votarisa kuti ane upenyu hwakaita sei. Pana Zvitsva vanga vachitarisa kuti ane makore 35 uye ane vana vaviri, umwe ane 12 years nomwe ane 11 years uye akarambana nemukadzi. Vanotarisawo zvakare kuti mhosva dzinenge dzakaparwa idzi dzinenge dzakaparwa nemutoo upi, mutoo unoratidza utsinyere nekurwadzisa vamwe. Vachiongorora zvese izvi vati ivo pakutarisa kuti iye ane makore mangani kana zvemhuri wake havasi kuzozvitarisa nekuda kwekuti mhosva akapara zvine utsinye mukati. Pamhosva dzakaparwa naEnimo pane mhosva 4 dzekubata chibharo, apo umwe wakabata chibharo ndimai vechikuru vane 62 years, akabata zvakare mwana wechidiki ane 14 years, akabata zvakare umwe mukadzi uyo waakapindira mumba akasvikomutyisidzira nebanga kuti akangochema chete aizomubaya. Vanhu bata chibharo ava mai vene 62 years vakanga vatori pachibhorani vachichera mvura, akasiya avabaya uye kuvasunga newaya. Mwana wechidiki uyu akamuwana akarara mushure mekunge vabereki vake vaenda kumunda, akaenda naye muchisango maakasvikomubata chibharo, akazoonekwa neumwe murume ari pakati pekubata mwana uyu chibharo. Pane umwe mudzimai futi waakasvikira pamba pake akarara, akasvikobvisa zvidhina zvaive zvakaiswa pawindo akapinda mukati. Vakarwisana nemukadzi uyu, mukadzi akamukurira. Enimo akabuda panze akasunga dhoo, akapinda mumba mairara mwana wemudzimai uyu, mwana mudiki mukomana ane makore 10 uyo waakabaya nepfumo zvinonzwisa tsitsi nekuti akamubaya zvinokwana kuita kaina nepfumo. Mai vaye vakazorova futi dhoo nedemo, vakauya vakarwisana naZvitsva vakamukurira kuzosvika ivo vabayiwa zvekare nepfumo iroro paruoko nepahuro. Enimo Zvitsva changa chichirwadza ndechekuti panga pachitaurwa mhosva dzake idzi anga achitosekerera. Mudzimai wemutungamiriri wenyika nhasi uno vauyawo kuno kuHarare Magistrate Court kuti vazovepo apo Enimo achange achipiwa mutongo wake. Vanga vakagara, wanga uchitoona vachirwadziwa vachimutarisa iye achisekerera, vachimutarisa iye achisekerera. Anga asingamboratidza kuti ari kubatikana nezvinhu zvaakaita izvi. Mutongi vataura kuti nekuda kwekuti akaita zvinhu zvine utsinye dare harisi kuzomunzwira tsitsi. Enimo Zvitsva apiwa kunzi achagara mutirongo kwemakore anokwana 89 nokuda kwekuti mamwe makore aya anga achinzi achagara nguva imwe chete. Pamhosva dzaanga achitongerwa dzerepi nerobhari, apo ainzi iye aiita zvine utsinye nekuti aishandisa zvinhu zvinotyisa zvinosanganisira mapanga, waya, pfumo nebhemba rinonzi machete. Saka azviiti kuti anzwirwe tsitsi. Apiwa pane pekutanga anzi achagara mujeri kwemakore 20, achipiwa anga achitosekerera. Pamwe akanzi achagara mujeri kwemakore 7, pamwe pemakore 10, makore 12, makore 7, makore 10, makore 20, makore 20 nemakore 20. Asi nekuda kwekuti mamwe makore aya achazenge achiagara pamwe chete kunge mhosva yechipfumbamwe neye10, apiwa 20 pamhosva yechipfumbamwe nemakore 20 pamhosva ye10, asi anzi achagara mujeri kwemakore anokwana kuita 20. Zvichireva kuti makore ese asanganiswa neayo aanga achinzi achange achiagara zvakafanana panguva imwe chete, makore ese apiwa murume uyu akwana kuita 89. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Ngatisangane zvakare mune zvimwe zvirongwa zvakasiyana siyana zvatinokupai pano paDestiny TV.